kune vaya vanoita zvokuti Leonard akafa saka ada kuita zvandoda nemasongs ake unongodzura yakadaro uzongoita zvimavoisi zvake zvezvokuti unenge akutonyangadza song yakasiya yakagadzirwa zvakanaka. Vanhu ivavo nezitokumbiro hatisi zvokusungisa hatisi zvokuita zvinoisi, hatisi zvokudwa. Silent Killer opindura mukadzi waLeonard Dembo about kushandisa kwaakaita music yake achiremixa. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutinous TV, pandinouya nemaupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So muri Zimbabwe nyaya yandadzoka nayo inyaya yaSilent Killer, ngwere yemulonyeni, iyo yazopindura mukadzi waLeonard Dembo ichiti aiwa sorry zvenyu mama nekushandisa kwandakaita music yemurume wenyu, asi kana muchidawo kutora marights esong yacho torai muuploade ikoko muite mari nayo kana muchida kuita mari nayo, asi chazotongokutsikaiwo netushuga netukuraisi nekushandisa kwatakaita music yamudhara. Silent Killer ataura zvakawanda achiapologize nezvaakaita. So guys, ndakukusiyai muchinzwa ngwere ichitaura iyo nyaya yayo about kushandisa kwayakaita music yaDembo payakaremixa song yaya yekuti musharudzi usingarire ngwere. Ambu wangu angatonzwa ngoma waje ndona gogonoze gogo Genesis bebe rangu antotambo pa Christmas nomboziya ayo but yo awuswane 5 years usingatambe Christmas nditopa Christmas sei pa Christmas pero but not to poor bas kama wote nditopa Christmas pasara hivi sezona mirira Zimbabwe I represent every legendary. Right. Yeah, man, when it is necessary, it's good to pay homage. This was it. Not this. Like what Jamaica right now, to play album, Rapid Signal, remix, Bob Marley. Yeah, man, that is paying homage to the legendary. To the legendary, because he, one fun. On the selling here. But that apparently, you come there, you can pizza, and also claim anything from Silent Killer. But the dance can do it. Yeah. On this side. Ina ndinowacho ndotedzerwa ndichiri mupenyu wani aziya ngwere light kubude mukela light but wamona chida fight here I can't fight what is hanzi apana. There's nothing wrong to do the copyright when you know how to copy what is right for you. All right, yeah, man. So zvandokasa mutwa ndezvingoti aiwa chemo chenyu tachinzwa mama tokumboregerero kwamuri takakuoffendai in any way but munokwanisa futi kunonopedzerana neZCC because I think ZCC ane percentage yemariotis aitase akawanda. Inini I'm willing to give everything kwamuri mocha uploada nambero rarenyu amai kutanga nhasi ani mari mwana Dembo mupenyu aiwa po iraira namba ndandirenyu makangorimbirwawo zvinhu ani saka zviri kwamuri kuti muchada kutora naro mari here kana muchada ngorishoropodzawo zvinhu. But it is nothing in competition. And when I competition, my legend, Baba wangu, wanziza. Baba wangu wachotero wakakura chinzwa Leonard Dembo. Inini, I did that song because of my father. All right. It's like when I just showed Baba wangu rapenu, I was going to be the best man. What's that? Papa was also me. Yo. Yeah, man. So, manji. Tichatokutsvaga you. Kana kuti muchitora maefforts ekuti tione nhamba dzenyu. Hatitotadziwo kuzomboone maraisi enyu mapazowe kwachichaza mwangu kuti upenyu toziya life after death yabreadwinner we all know it. Tese takafirwa tese takatobirwa tese tinototadzirwa ani manzisa mabazviracho pachikuru ndimwari nekuzwanana nekutase nekunamatirana notendechi kumberi andozi hanzi kufa kwemujoni company aita aivhari so izveni. So guys, I think mangozvinzwirawo chibaba ichi chichitaura nyaya yacho ichikumbirawo ruregerero. So tell us what you think in the comment section. Nerespond yapiwawo nengwere